Wayo, welcome back again to Zim Reality ITV. Panamba mno Jumana na DJ Sparks Mbabu wachiko pakure zvinenge vichitika pa Zim Reality ITV panamba 1 chiviti chisina ma side effect. Nyanja nayo panapa inyaya inosiririsa, inyaya inotorwadza, but still unazongona zvakanaka kuti ndiwe nayo panamba kuti maybe pakona ngapane mwana kwasa kuona this video obva agara awana mashoko echenjedzo, obva aonawo kuti chimaya wakaona mvura ichinaya usatry kuyambuka. Mvura iri very dangerous, mvura iri very powerful. So the video yandinayo panapa ndikuratidze mobva maruona. Please wakona kuita zvinhu zvakaita kunge izvi, mvura ichitenge iri heavy kunge zvakaita kunge video ndakuratidze pana. Please musacross, gara uri kwauriko, kana ichinge yadzikira then uzoita sei uzocrossa. Ngava uine mota, ngava uine chi, please don't try this. Andika azvitaiwa zviedzwe. Right, sandapedza nguva yakawanda. Ai, olamba nabantu. Imotola vantu vapi ndapindisa vanhu nda muntu umwe shuwa kofa vantu vakawanda dengo nda umwe nomofa baba Yopinda mofai. Mofa yapinda. Yopinda mofa. Tinofunga mangozvionera ukuthi wanamboona video noda kuignore bana zogauta amaya azvina kunaka. Maybe anogona kuona video over sangana situation over ada kuriska kuti kendi cross, but kana chinga ambona na video at least hazokwanisa ku-cross because anenge aona chenjedzo kuti just chakatanga ndo chakachenjedza. Saka please guys, kana uchinge kwanaya kuna nzvimbo dzakasiyana gweru dzine mafloods akadaiwo, please one musacross, mirai kuti rwizi rutenge kuita se rwadzikama then muzocrossa zvenyu. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Audo. Tiripo pa Zim Reality Audo, but nongova audo, my latest audo.